right, muri Zimbabwe mari yakabuda yemagamaga mirira ende makaiona mesi ah ndo mazigajwa mazvona so ndakapromisa ndikachadzoka pano apa ndichionesana nemi kuti mari iyi ichange yakaita sei mashandira ayo yakasimba sei parita kuti usazovharuka kama street wapinda so pano apa payakabuda mabudira ayo $1 equals to 13.56 zig ndo masimbire mari ndo mabudira yakaita kuda kuti $1 same $1 iro ringe riri pa 18.68 rand pa pula rine riri pa 13.61 kuda kuti yakanotsumana ne pula but iyo yakatosimba ne 5 cents pane pula ndo maningiri nacho ndo nyadza dzadza vanokuzotaura kuti the strongest currency in jiji ndozvi zvizvi zvazvichitika but vanhu vakawanda havasi kufara nazvo because vanhu vakawanda havasina trust mumari because vanotozoti mari yacho inozongobuka kaya kutongodona dona chichito zvisarata ngo zero ndozvi zvinenge zvichipopotwa nevanhu vanhu vakataura zvakawanda vakati ah gold racho mari iyo ishoma muri kuti reserved ka sheriff kakanga bata mari yese yenyika here chichi chichi and stuff inini zvangu zvinenge zvichingotaurwa nevanhu handini nazvo asi ndinongova nazvo pano kuti tionesane teze tizivisane zvechiitika but zvichakadaro mhuri yeZimbabwe tirikuona zvekare vanhu vakawanda havana kunge vakanyatsozorora nenyaya iyi kusanganisira vanhu vakaita sana advocate Fadzayi mahere vaita kuvava vaita kunganduka vakabuda vakatotaura vakati election equals rig economy equals zig hanzi pa election vanoriga pa economy vanoziga nyaya iri kuti kapara pandeuda iso mari iyi zvekutaura kwandiri kuzviita kuti hanimuona kuti Southern Africa inii ine mari dzayo dzainadzo kudhara mari idzi ndo maretsa ndabudza nechiti dollar 18.68 rand pula 13.61 rand zigi manje 13.56 kuti zigi ndo rinotanga riri strongest currency ndo pari kuzonzi economy vari kuita yekuziga election vachiriga ndo zviri kutaurwa nevanhu pari kunzi mets idzodzo dziri kurohwa ipapapa adziko vanhu havana trust nemets but muri Zimbabwe ndonyaya ndakanga kungokubatirai panapa timboonesana muchindudzwa muri kuionawo sei nyaya iyi do you think kuti mari iyi icharamba yakasimba here masimbire mabudiro yaiita was iri kubuda iri panigirini vamwe I'm sure I know kuti vamwe vari kuti hakuna bhora rinotanga yakatodyiwa kudhara why isina kubuda iri 1:1 but ione kuda kwezvikonzero zvakawanda haikwanisi kunge ichisvike ipapo but what do you think kuti mari iyi icharamba yakasimba iri strongest currency here muSouthern Africa kana